Indoitwa Gertrude. Gogo Chutsi mai ndakavaona vachibatsirwa pano saka ndangofila kuti zviri right ndiyo ndikudzei zvaitika kuti vashaika manje anamai ini ndiri kuSouth asi ndatofonerwa izvezvi ana mama wangu vachitobva kuchitungwiza hospital kunovaona. Saka vashaika vazosvika kumba vachifonera kunzi gogo vashaika. Zvatoitika izvezvi manhera naye. Juliet Chiutsi yanga iri senhemi yasekuru vangu. Iye anonzi Juliet Chinomona. Chiutsi ndokwaanga akaroorwa nasekuru vangu, vane vana vavo 2. Saka vatoshaika izvezvi. Hanzvadzi yamai vangu ndiyo yanga yakaroora Juliet Chiutsi. Hanzvadzi yamai vangu chaiyo. Kwete zvekuti kunext door kana kuti gogo vachigara kubhi nasekuru vangu. Saka ndangoti ndiclarify mungati ndiri munhu handisi munhu wesocial media, handizive zve-social media. Asi ndangoti sezvo ndakazviona pano zvichiitika ndangoti regai ndiyo ndikudza kuti makaita basa asikana, asi gogo havana kukwanisa, vanga vakuzarirwa. For the past 2 days vanga vaiswa paoxygen, but nhasi vashaika. Saka ingava BP yoyo here kana hati yavo yazofeila, heart failure kana kuti because vaiti imwe pane imwe live yavanga vari atati vaiti vakaita mouth stroke. Vari kuti pavakaroorwa here, I don't think amenova muchest mavo, saka kuzofema ndokwanga kwanga vachitadza, saka vazokuwadzwa nechest vanga vasingachakwanisa kufema. Yeah, anytime. Maita basa. Saka ndati pangu mukati ndiri kunyepa kandi handisi wesocial media, handakuzviona pasocial media kana kuti chii. It's a message yatobva kumba izvezvi ndikutobva kutaura nevanhu. Bishop Chutsi akusisini. Maita henyu. Dei ndisina kuenda. Sita rangu redu richaraswa richiipa izvezvi. Richitenderera richiipa izvezvi. Richiipiswa izvezvi. Kuti kwa Louisa kunobirwa manu mari. Verify zvinhu. Louisa she don't verify anything. Kuti tiki kuoma tsinga dzese mukosho wese kuoma. Audio. Ma audio atoripo audio ari kuno verify. Ma audio 1927. Ma audio 19 gocha inembe. Chati izvezvi chati riripo chati izvezvi. Guys, don't do that. If you claim you care and we are close, andizvide ndifungireiwo kuti pane mufana wangu ari involved munyaya iyi, ndifungireiwo. Vozoita sei vanhu vakabatsira munhu next time poya munhu ari mu serious condition konze Louisa anotibirisa mari pano paplatform pake ndepekubirwa vanhu pano. Stoboros ndakasitanga izvezvi here izvi. Diki ndakatanga izvezvi here nyaya idzodzo kuti vanhu vakaina maproblems. Vanhu vakaona ndiri kublutika kuseri uku. Ndingatona kuti nyaya dzavazina kana muto ndedzokuda kubira vanhu mari. Ndakasitanga kare nekuti muri mapersonal vendetta yenyu moda kuninvolva mumapersonal vendetta yenyu mimi kuti tange kutuka BBB vendetta yenyu. Handitengi nyaya dzematuzvini. Handitengi matuzvini. Ndoshandisa brain. What is Tobolos? Since 2024 tichingopemera vanhu taverify. Saka ini ndopenga manje ini ndini mupengo inini. Ndondoda kushipiswa. Tobolos, are you getting my point? Do you know why I'm angry? Do you know why I'm pissed off? I'm pissed off because Tobolos afane kuti ukuita nyaya yangu iwewe. Paitika maportals, malupos aripo. Ndofana kufunga kuti munhu yakabatsirwa kwa Tobolos. Akatowana help already kwa Tobolos. Vanozobhoekana vana mama nanasisi vaStobolos ndikasvika this narrative. Kana nchinetsa nemunhu wangu anetsa naye tiri tega. Asi kwete kuti vatobudisa mari vabatsira munhu iwo akatotaura kuti ndine ma-V11 everything is on order. Anditi ndikasvika ndikoti vo. Iwo ndo unosara chiatakwa iwewe Stobolos iwewe. Ndiyo unosara chiatakwa nevanhu iwewe. Kuti anotibirisa mari pano. Stobolos anotibirisira mari pano. Asingaverify nyaya. Munhu harwari. Saka indiri benzi manje yekuti Bishop akangondiudza nyaya ndikamanya palife. Ndiri benzi inini, ndiri dumb, I'm very dumb, I'm very stupid. Ndiri useless. Ndiri duzhi. Ndiri mata, all right. Ndongoudzwa nyaya munhu kuti vadzi mai vamedza demo ndotoenda ndofura life. Hello, inini ndindisingaidi mari inini. Ina ndidi mari here. Handidi kuzvipemhera here.
Hello, muri sei moroi apa ndicha tepi 5 hours ndicha tepi 1 rose. Ndochiitira munhu easy money ye 30 minutes. Yakunze a ticket chipatara 1.6 1.2 1500 30 rand inandidi mari yacho. Ndocho yako ikoko ndisina kuverify nyaya munhu manje inini. I'm not stupid, I'm not mad. Andipengi inini. Andizvide ndo zvinhu zvanditsamwisa izvo kuti you don't think kuti Louisa is involved in this issue. Nyaya iyi hainei nechekuita naye yekuseri. You want to come here and tell me kuti ye makati zvakati kuna Louisa. Fuck off, andina basa nazvo zvakataurwa pamusoro pangu. Mainyemese. Mainyemese, don't come to me and tell me kuti ndingaita zvakati. Mainyemese. Mainyemese, mainyemese. Apana sikanyei futi. Munhu osanonyeya. After munhu awana help, the first day rakakwira bishop panapa, if there was a problem, nobody fanira kunzi press ed. Bishop is lying, bishop is this, bishop is this. Tibai mavi 1 aya. Simple. Kana unandiyipisa ini. Sana undiyipisa. Ndakazama kuipisa kubva kudhara kubva kuFacebook. Ndakatombozviramwa. Ndichidaidzira kuti handidi kuona imbwa ino kuti paini ndakoka gumbo ndanzwai ndandina ziso. But kana zviri mauri vanhu vanongouya. People will just come. Ndoramba ndoti handidi ndonzi imi Lulu. No. You just do it. Vanhu ndakubatsira vanobatsira. It's not like the help is coming from me. It's just my platform and my voice. Simple. Andizvide zvevanhu vasingafungi vasina brain. Vasingafungi kuti nyaya iyi yatanga kudai so munhu achandosarirwa nenyaya anonekurirwa nyaya ndi Louisa nekuti ndiye akapembera munhu uyu. Relationship yangu nevanhu vakabatsira munhu inosara yakadii. You are chasing people away from me. You are chasing people away from my platform. You don't believe in me. You are chasing them away. Simply because you want drama. Vari Maikunda comment section up. Vari kuona zviri kuseka. She's enjoying. Maikunda. Who does not know kuti ndo content yavo? Asina kujaira Maikunda ndiani. But you don't have to be stupid enough to be used by Maikunda. Bishop vari kunda gocha. Izvezvi. These people don't do that. You are my sister. You are my sister. Tingaita maswap tingadi but apa mandibowa. Mandibowa sisipo. Sisipo mandibowa. Ndokutaura ine zita sisipo chopera mandibowa. You are my sister but mandibowa. I'm not going to insult you but ndikutaura nokuti zvataurika pa public. I'm saying this pa public foot. Sisipo mandibowa. Mandibowa. If mamne information here bishop, my phone number angu mnao. The last time we spoke, I think it's yesterday or the day before yesterday, we did not talk about bishop. We did not even have a conversation. I was busy. Ndakataura kuti sisi ndiri busy. Rekani mboteerera ndowane zvigwedu muma streets. Dema mune information ekundudzana zva bishop. Maide makandudza ipapo. It's wrong. There must be one person anombotaura chokwadi. It's wrong. It's wrong. And zvide. I don't like it. You were being a sister. It was nice. Talking to her kuseri. Muchumkafota chata banana stobo vacho ivavo. Nana masizi vacho ivavo. It was nice. There was nothing wrong. But kuna kukanda inini pasipe basikabisira. Do a critical analysis before you go kuzinyanya zvipe zvamunoda unipinza inini. Why did you wait for her to get help first? Kana tichiti munhu ngauye pa public kuitira vanhu vanenge vachiziva kuti munhu anonyepa kuti vati ed munhu asati wana help. Munhu ndosaka tichiya pa public munhu anoti ed vari kunyepa. Izvezvi nditori pa next door pawe ndiri kuvaona ndo zvatinoitira pa public. Dai tisingadi kuti tiziye information yemunhu kuti ari kunyepa ere kana kuti asi kunyepa. Even if tapuwa proof mashure hatizviitiri pa public. Tine vanhu vatogona kuconnecta kuseri. Mama ndokumurombatsire ningi nemari yakati. Mama ndokumurombatsire ningi nemari yakati. Sisi paita problem ane kuseri. Vanhu vanotobatsirwa kuseri vasitoke pa public. Variko but vanenge tichidhauta toitira pa public. Kuitira imimi mune zvichemo muye muiti ed. Moti nhema. Not kumirira kuti munhu asara ne one day mangwana she's going to see him. You did not even give her any cent throughout.
Now sichipo muri kuti ku South Africa kuna Ningi, ku South Africa kuna Semi, ku South Africa kuna Stobo, ku South Africa kuna Jonase, kuna Majambe anokwanisa kuapa mari yoyo. Kutaura kuti it's useless zvakaitwa pa platform pangu. Don't do that, Sisi or my sister. I don't like it. You kept on repeating that. As if inini what happened here is useless. Those are the three guys also and the boa. Those are the bahasha. Those people wanenge vachibatsira panapa ndo vanobatsira paStobo. They were there paStobo in one comment section. Vachiona muchitaura matuzha akadaro. Nonsense yakadaro. She should have called brother Ningi. Ndo vaikwanisa kwadai Budi Ningi. Ndo vaifana kwa vaitovabatsira. Why didn't you do it? Kuseri. Zvisina kuipa public. Nekuti zvaitwa kwaLuiza. Wamunoti munin'ina wenyu. Wamusikadi kushaya mukauya ku South Africa. Andizvide Sisi. Andizvide Sisi. I don't like it, Sisi. Andizvide Sisi. You disgraced. You tried, in fact. You didn't win. You tried by all means. Kunditora kundipwanyira. Pasi chero ndisiri mudenga zvangu. Kuda kundidestroya. Because hamutangi mafunga musati maita something. Kuti munin'ina wangu noanda kupinza pa crossfire. Zvaitika pa public, guys. I'm addressing it on public. Zvaitika on public, I'll address it on public. Munhu anofana kuhodha nyaya achifunga so. Hodha nyaya mune zvakanaka so. Handifaniri kuti pakagopa munhu kwaStobo ndodai nomvura live kunoko. Kana kutanga kutaura kufamba chitaura kuti munhu yeye akabatsirwa kwaStobo inema uya here akabatsirwa kwaStobo. Who am I tarnishing here? Stobo. Ndo andenge chitarisha zita rake. Not the person akabatsirwa. Ndiri kuti Stobo is stupid. In Patricia's voice. Hagoni kuverify nyaya ari kubirisa vana mama nana sisi vake mari platform kwake. That's the meaning. If you didn't know. Those are the boa. Nekuyari zvimavhiri wanu zvemutonono zvekumama, zvimavhiri wanu zvemunhu zvematuzvi. Zvimavhiri wanu zvekunyepa. Munhu ati kwanzi ndauya kuZimbabwe. Kana ndauya kuZimbabwe toenda kundogocha. Monyepa kwanzi ati hanzi ndiri kutoenda kundogocha izvezvi. Dai ndisina kudhimanda mavhiri wanu. Dai ndibhizita rangu rade chibvumburudzwa izvozvo. Kuti vana Luiza. Platform ya Luiza inobiriswa vanhu mari. That's how ma trend rando mastai vamwe vanhu pana pa social media. Kuti ni kwaningi kunoita kuti zvoita vanhu vanotoronga panotobuda information kuti vari kuronga vese kuti vabe na bishop. Kana ukasangwara ukasazvimiririra ukasapindura inini I respond. I don't normally respond, but I respond on this one. Sisi stop it. I don't like it. As for Sabina, everybody know, including you. You know how Sabina operates. Sabina kunekurira inyoka menu makatarisa kudai. You easy add me, kuti muzvimbarasi. Pakazara vanhu vakaenda kuchikoro, vane madegree nemadiploma, madoctor nemanesi. Nemaloya. Then you come and say, newe Luiza, vaiti kwai Luiza, Kana uchida unikone wandu uzoti Stobo sai kuti zvakati. Kana uchida unikone wandu uzoti DHQ wangu achikuti zvakati. Pamawirana. Kana uchida kunikonewa kuti sataura tese life yedu tese. Tell me zvandaitaurwa. Muchiwirana kuseri. I'll make sure kuti nemunhu yendo by life. Choro ari mukadzi ndokisana naye. Kuratidza kuti we are fine. But you are in bad apple. Muna nokubatikira kuseri every time. Kuna kudai nyaya buda yese pa social media. Ndimuri kubatikira kuseri. Kuna kudai ndimuri kubatikira kuseri. Controversy yese ndimuri kubatikira kuseri. Man. Andizvide. Pese you are there. Muri sisi va me. Hondo iri kuhedha navanhu kwamasomera ku. Ndimakafona naked mukafonera Doreen. Mandakaboita conference call nemi nini. Ndistora nyaya ya BP nini. Ndakaboita conference call nemi nini. Ndistora nyaya yenyu na Sabina nini. Inini Luiza the homie. Odogu Luiza inini. Ndakaboita involved munyaya dzenyu nini dzamaita kuseri nini. Andizvide zvemunhu anda kuzama kundidestroya. This is a brand. Kana mama musingazviziye. TikTok yandiri kudai brand. Yes. But or never wanted Luiza haina life. Votofonera kuti hande kuda ku life kwa Luiza. I've tried to change and adjust. Kuti ndiwira nemunhu wese. Andisi kuita drama kunoko inini. I'm not doing any drama kunoko. My platform are toxic. Ndinoblutika. Ndikasvika ndikona pari nyaya iyi ndakadzidza kuvhura lai account yanochinja style every week. Kuti kuavoid ma problems ese iwawo. Ekuti ndibatwe muzvinyanya zvevanhu.
ndiwirane munhu wese. Now you are putting me back kukuda nevanhu. Batikira imega kuseruko. Batikira imega kuseruko. Kuma conference koko. Nekunofonera munhu kuchita munhu weBBC kuseruko. ANC inonzi CNN. I don't work there. Zvaitika koko muchipana namabhibha malatest ekuti pai ningi pai hello uya atarwa starako hello iwe BB hello uya dai tisafonera BB pa live. Vaide vari paizvezvi. Dai stop asina kushare live yake dai ndiri paizvezvi Louisa ini Louisa. Dai ndiri paizvezvi. Ndaida chingoti ndisingazviziye kuti ndiri kutrenda uko in a bad way yekunzi Louis akabirisa vanhu ku platform kwake kwatoita ma V11 evidence yatobuda kwabuda evidence itoriko nema audio ariko BB vachigocha vachifuraya vachidla mari. Do you know the place you know the place is people went there together. Does Bishop afford to go to that place? Yatakaenda here. Yavaitwa gocha. Panogochewa paya. Panogochewa. Zitari ne iroro rekuti kwake ndinogocha kwakati. Panogochewa kuno ku South Africa kuma casino ko. But vangoda kukanda Bishop as pe train chet. Kuti vakuiwe chet. Va damage chet. You didn't even use your brain. Kuti I'm putting my little sister papa line. Nayari crashika. It's not only Bishop. It's my little sister as well. And this jide is chipo. And this jide. But that's why nyaya dzenyu ndisika comment. Ndikauti muri involved munyaya dzenyu and comment because I have that kuti ndisisi vangu. Ndoti chii papa. But kana makuda kuinvolve inini ka. Indopindura. Ini ndo ba life no shikilira kana zvaitika pa life. Kana zvaitika kuseri zvopera kuseri. But kana zviri zva public, I have to say it. Bishop wangu avura life izvi zvachichema. Ndikava drop as a life. Ndikati let me do it in. So I was crying on live. Those are the boys also. Because of fake information and the fake mama chats ekunyepa. Ku translate mama chats ekunyepa. What did you want people to feel mani mimi? Wobatsira munhu achiti ndiri kurwara. Wauti munhu ari kugocha. Ari ku Mount Casino. Vanofila sei vana varungu apa. Abashai kuwana ABC kuseruko. Vana ABC vanonyora ipapo pa comment section kuti chakarongwa na Louisa chakabikwa. Ndosvanenge vachifunga zvi. Anozvanenge mina kuti zvifungwe. Vakaronga vasina Louisa kuti vadlire vanhu mari. Ichida kudlira vanhu mari ndokovhura live. Ndoti tap. Ndongoti ndokumbirawo mama negani papa. Ndopiwa wani. Mutakiti wanoenda kushandisa ndewe. Sisi pandi zvide. Zvemuna nobatikira chora sarangu munyaya dzamunobatikira. Inini nyaya dzekuseri sisi I think munotoziva kuti munun'una wangu nyaya dzekuseri she don't like it. If you call her wakaisa imwe phone number yasingazive, she drop it. Ndinokata. Eno kangonifonera usina nyaya ndinokata phone ndokudza ndiri busy kana kudzima wifi yangu. Ndoti network. Then I move. Wona undifonera futi ndonyepa ndoti ndiri kuuploada content. Funzai Bishop avari comment section apa. How many times did you try to reach on me after nokupai mari Bishop? How many times? How many days? Not even times. How many days? Ivava Bishop ivavo. And that problem navo, but I'm avoiding drama. Muna how many days musingatauri neni Bishop imi? Muchizama kunditexta, muchizama kundipa nyaya. Nyaya kazoenda kwa simeli yae. I was dropping a calls. I was blue ticking a messages. I avoid a drama. Then you just want to put me auto. Mushinyanya as if ina enough brain. Kandi destroyer. Ndavura life pana paita vanhu 2. Vanhu vese vatiza vati tobiriswa vana Louisa. Louisa ane mutactic kokubira vanhu mari pano. I don't like it sis chipo. Stop it. Gumira ikoko kwa vanhu vamunofonera muchiti uya kuno uri kunyewa kuno. Uya kuno uri kunyewa, manya kuno uri kunyewa. Vana masomera zvari ku head namusono. Mafisomera family ku head namusoro zvezvi. Ibata ibvufuwe. Ibata ifongo izvezvi kwa masomera. Nenyaya simply 2 calls you did. Simply 2 calls. Yakuna sisi nemuningina. Yakuna Dorina Keti. Simply 2 calls. Takutobonyana nenyaya dzavo. Weekend yese tikubonyana nenyaya dzavo izvezvi. Because of you. Sisi chipo. Mungofonera nyaya zina basa.
mongopinda munyaya isina basa. You get involved munyaya isina basa. Andizvide zvekuda kundipinza auto. Zvekupinzwa auto andizvide. Don't put me auto. I beg. Kuzvinyaya zvandisiri. Mainjoya naSitona naSabina muri batatu muchinyeya muchinjoya. Ini ndinoboikana nazvo ene ndinotaura. Andizvide, I don't like it in English. Kana maneta neni munondozwa kuti munun'una wangu naneta newe. You do you, I do me. Kana uda kuti siyane tatukana, taita futeke. Inandi, I don't believe in that. I believe in keeping quiet, you go your way. I keep quiet, you go your way. Bishop ari comment section now. Did I drop on my calls? Busy, hey, I'm driving. Which drive? I didn't want to hear nyaya dzavaindudza because vaida kundudza nyaya dzenyu inini nana Sabina. Kusvika vaona kuti munhu yasina kutaura neni nyaya dzese idzi. Antaura neni kana taura nyaya dzemari nedzekutravela. Today I told myself that I was gonna call Bishop today later. Ndovabvunza kuti ndipei ticket renyu munoenda nguwai. I just want to know. That was my concern only. Bvunzai bullet uyu. Bullet noita follow up kumunhu inini. Ndoda kutaura nemunhu inini kana munhu akaita akaona help pa platform pangu inini. Ndoita follow up here yokuti watenga mabanana here, watenga chakati here, wadini here, wadla here. Ndoita zvakadaro inini. Haisi mari yangu. Imari yana mama nana sisi nana budi panapa. Vanenge vabatsira munhu wawo wanofarira. Vachihelpa situation yemunhu out of. Ndoita kuti imari yangu kuti ndoda kutoziya kuti wakwirwa here, wazodini. I don't like it. Chitaurai. Ndozo